ndinokugamuchirai mose muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Tinongoda kutenda Mwari wedu vakanaka vatiwanira mumwe mukana zvakare wekuti tive mukati meimba yavo. Haleluya. Hanzi unoona vadzidzi panenge pane nguva yekuti vanhu vakanga vakuzvitsaura pana Jesu. Jesu akavabvunza kuti saka maakuda kutizawo here zviri kuita vamwe. Akati, where can we go, O Lord? For you have the words of eternal life. Mangwanani ano toda kungotenda Mwari nemukana wavatipa zvakare kuti tiuye mumbiri yavo. Ndinoda kungokwazisa baba vedu namama in their absentia. Ngatingovagamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Ndinokugamuchirai vatungamiri vose vari pakati pedu newese angogoneswa nenyasha dzaMwari. Dzingori nyasha kuti tive mukati meimba yaMwari mangwanani ano. Ngatingovapei chipo chekutenda nekuti ndiMwari vakatendeka nguva dzose. NdiMwari vanongotirindira nekutigonera muzita nemuropa raJesu. Amen. Ushumiri wedu wezuva ranhasi tichauona kubhuku yaHebrews chapter 11 verse 1. Asi kana tichikwanisa kuiratidza in the translation Amplified Classic zvingatiitira zvakanaka. Ndingangoti ndaka-approachwa nababa vachingoti ndishumiriwo mukati mezuva ranhasi. Ndine message yakangotsimidzirwawo naMwari pamwoyo pangu. Yandapa title yekuti Be Rooted in Faith. Hallelujah. When I looked at this title, when it was impressed in my spirit, could be rooted in faith, there are three things that immediately stood out for me. One of these things was faith. Then I also saw that there is a rooting that is required. When I looked again at this title, I also saw that it is an invitation. It is an invitation to be rooted in something big. It is an invitation to be rooted in something that is outside of this world. An invitation to be rooted in faith. I know when we talk of faith, it's a word that we are accustomed to hearing. Kuti titova mukati meimba yaMwari mangwanani ano. It is a testament of our faith. Kuti tinaye watakatenda maari. Tinaye watinovimba naye kuti takatizira neupenyu hwake kwaari. NdiMwari vanonzwa, ndiMwari vanopindura. Wakaona vanhu vanenge vachifamba kunyangwe vari kunzoku. Vachiona nhasi svondo panze pakazara mota pane vanhu vari kufamba. Vanongotenda kuti vanhu ava vane kutenda. That's the outward appearance that it gives. Kuti pane kutenda kwaunganidza vanhu ava. Vaunganiswa nekuti pane chavanotenda vose chatibvisa mumwe nemumwe kumba kwake kuti tigosangana pano mangwanani ano nekuti tinaye watakatenda wamaari watakaziya kuti ndiye muridzi weupenyu uye ndiye atiunganidza mangwanani ano. Ndo pakabva title yedu kuti Be Rooted in Faith, which is echoing an invitation to be rooted in that faith. Ndisati ndapfuurira mberi ndichangokumbira vashumiri vaverengi veshoko kuti vativerengere muzita raJesu. Haleluya. Zvinokutenda ndiko kuva nechokwadi chezvinhu zvatinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Amen. Thank you so much, Maitabas. Ishoma simba wose vakuropafadzei. Ndichada kungoidzokorodza in the Amplified Classic. Inoti, now faith is the assurance, the confirmation, the title deed of the things we hope for, being the proof of things we do not see, and the conviction of their reality. Faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Hallelujah. Hansi zvino kutenda ndiko kuva nechokwadi. Hallelujah. Let's just break out this definition here, faith. Hansi kuva nechokwadi, it means you are convinced. You are absolutely sure. It is not a state of mind ekuti maybe or perhaps kana kuti ndiri pakati nepakati, but it is a full conviction. I am 100% convinced. Hansi kuva nechokwadi. Kuva nechokwadi about what? About zvinhu zvatinotarisira. Hallelujah. Ndinodavira kuti mangwanani ano zvatauya muimba yaMwari
tese tinacho chatakatarisira kubva kuna Mwari. Mumwe ari kuti marriage yangu iri kunetsa, iri kurwadza, iri kuvava. Baba, ndoda kuona ruoko rwenyu. Mumwe anogona kuti utano hwangu ndaane nguva ndichimanikidzika. Hongu ndiri kunamata Baba, hongu ndiri kuita zvamuri kutaura, asi zviri kunyatsa kuramba kuti zvibatane, ndiri kungomanikidzika. Haleluya. Mumwe anoti basa remaoko chairo, ndakagara handizive mwedzi uchipera inenge iri nguva yestress isingatoite, nekuti ndakatarisa kunze uku ndiri kuona kuti vanhu vari kuretrenchwa. Pandiri kuedza kutsvaga basa racho ndiri kuona kuti zvakaoma, hapana kana chiri kumbopindirika. Haleluya. Angave muteenager achiti ndiri kunyora matric this year, Baba ndiri kuda kupasa. Mateenagers achiti takagara namutungamiri wedu takati we are going to set our goals, asi pabuda mamarks apa, I am further away from those goals. Asi Mwari ndoda kuti ndisvike pamagoals ayo atakaseta. Saka chatiri kuona ndechekuti tese takatarisira, kunyangwe kutarisira kwedu kuriko kwakasiyana, asi mumwe nemumwe ane chake chaari kuti Baba, dai mandinzwirawo nyasha, dai mandinzwirawo ngoni pamwaka uno. Saka kutenda kuri kubva kwanzi kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira. Haleluya. Saka kana takuti kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira, zvakureva kuti pandatokumbira kuti Baba, ndaneta neurofa, ndakuda basa remaoko, ndakutotenda kuti zvatoitika. Nekuti ndiri kana ndakufamba mukutenda, zviri kunzi ndine chokwadi nezvinhu zvandakatarisira. Handisi kumirira kuti zvitange zvaonekwa nemeso, nekuti kana takutaura nhau yekutenda haishande nezvinhu zvinooneka, nekuti kana yanguva yekuti zvakutooneka hapasisina rumu yekutenda, nekuti kutenda kunoshanda in the realm of the spirit. And also patiri kuona kuti pakutenda ipapo hanzi kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira. It's in the here and now. Faith operates in the present tense. Haise kuti zvichazova, haise kuti negore rinouya. Gore rinouya ringazongova nguva yekuti zvichazozadziswa panyama, asi pamweya zvinenge zvazadziswa right now, in the here and now. Faith operates in the present dimension, in the present tense. That distinction is so important. Kuti patinonyengetera, pamwe pacho tinenge tisapere simba, takanzwisisa kuti patanamata patanyengetera, ndabva ndatenda kuti ndazvigamuchira. Shoko raMwari rinoti hanzi pamunonyengetera, tendai kuti mazvigamuchira, kuti mugozviona. Haleluya. Saka tinotanga tazvigamuchira mumweya wedu, kuzoonekwa panyama zvino kwangova kuzadziswa, asi kutenda kwako right now, here and now, pawanamata wadurura mwoyo wako kuna Mwari kuti Baba, I want to break through in this area, zvatozadziswa. Saka taakumira pakutenda ipapo kuti Baba, kana matozadzisa kwangova kuzongoti zvichingooneka, handichabva pastanza iyoyo yekuti Mwari wangu vakatondiitira. Haleluya. Hanzi uye nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Faith does not operate in the sense world. It is not governed by our carnal senses. Kuti ndazviona here, ndazvinzwa here. We operate in the realm of the spirit. Asi kana Mwari vatinzwira nyasha kuti pandiri kukumbira ipapo vanogona kuzarura meso angu kuti hongu ndatenda kuti ndatotava nacho, asi onditendera kuona mumweya zvinhu zvandakatarisira, zvinhu zvandakamirira. Haleluya. Zvotisimbisa pakufamba kwedu pakutenda ikoko. Haleluya. Ukatarisa the second word as we break down this title, iri kutaura about rooting. When we think of the word rooting, it means to be rooted is to be anchored or to be established in something. And this rooting gives the stability, it gives the strength. Tingashandisa mufananidzo wemuti. Kuti muti paunokura unoita midzi dzinodzika down into the ground, into the soil. Hallelujah. Unoona kuti kunyangwe mhepo yakazovhuvhuta sei,
kunangwe mvura yakazanaya sei, muti unenge une midzi dzakanyatsa kudzika pasi, hauviri pasi. Macyclone anouya, mvura zhinji dzigouya, mhepo zhinji dzigouya, asi iwo unoramba wakamira. Nekuti une root system iri established, une root system yakadzika pasi. Nesuwo sevatendi, patinorarama muupenyu, tine matambudziko anotivira muupenyu. Wekuti kana tisina a root system, ndekuti dambudziko parinouya, rinotivira pasi, takatadza kusimuka. Asi tiri kunzi be rooted in faith, be rooted in something deeper, something that is beyond you. Nekuti voisha vana kuti wanzira, kuti in this world, you will face trials, you will face tribulations. Haisi any if, it's a reality of life. But pari kuzouya that challenge, are we ready for it? We might not know when it will come, but our faith will be tested at some point in time. And kuti tigogona kuramba takamira, ndokunge tine maroots anenge akadzika. Hallelujah. Unoona bhuku raMwari rinotaura kuna Efeso chapter 6. Hanzi, put on the whole armor of God, that in the day of evil you may be able to stand. And having done all, remain standing. Hanzi, in the day of evil. It's already anticipating kuti that day is gonna come. Asi parino uya, the goal semutendi, ndere kuti ndinoramba ndakamira. And so that you may be able to stand uchirwisa zvinorwisana neupenyu hwako, uye mushure mezvose ugoramba wakamira. Hallelujah. Saka unoona kuti when we are rooted in Christ, it's something that brings emotional stability. Kunyangwe dambudziko richita kunge hombe sei, but there is just a subtleness, there is just a confidence that comes upon you, that centers you. Kuti haupererwe, haurase tariro, hauti Jehovah zvazvadai ndichazvigona sei, asi pane chinongo kudzikamisa, nekuti unenge uri rooted in this faith. Hallelujah. It also gives endurance. Hallelujah. Mamwe matambudziko atinoshangana nawo mupenyu, matambudziko ekuti mamwe acho akada kudhonza nguva anodhonza. Hallelujah. Mamwe anoti anoya nguva diki zvopfuura, but rimwe ndere kutoti ya come rain come thunder, unenge ungori mutsimba uchiti gomo iri ndaneta kurikura, riri kurema, riri kurwadza. As when we are rooted in faith, it gives us the mental strength, it gives us the endurance that we can sustain those prolonged period of hardship. Zvichirwadza kudaro, asi pane chinenge chingori mauri that is just pulling you forward. Chichita hatipererwi, tinoramba tichitenda, hatirase tariro, nekuti Mwari uyu atakatenda maari ndiMwari mupenyu. Hallelujah. Unoona Colossians 2:6-7 achitsanangura about this rooting. Anoti, as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Hanzi zvamakagamuchira Ishe Jesu, chifambai naye, chiraramai maari, chidhipendai maari, kuti nisha hapana chandinogona kuita ndiri ndoga. Imi Mwari makasatondibatsira, ini ndatoparara, nekuti handina plan B, ndimi plani yangu yose, zvekuti zvakagomera nekurambira pamuri. Then I have no other option. Hanzi chifambai maari, trusting in him, depending on him, seeking his counsel. Kuti God, apart from you, I can do nothing. Hapana chandinogona kuita ndiri ndoga. John 15 anoti, I am the vine, my Father is the vine dresser, and you are the branches. And every branch that remains in me shall bear much fruit, because it is connected to the source of life. It is connected to the vitality of all things. Your rooting system yatiri kutaura kuti when you are rooted in faith, when you are rooted in Christ, you are able to bring forth much fruit. Hallelujah. Hallelujah. Now that we have defined these key terms, be rooted in faith,
How do we get to more faith? I say more faith deliberately. Nekuti shoko raMwari rinotiudza kuti to each of us, he has given us a measure of faith. Ukatarisa kuna 1 Corinthians 12:9, inoti of the gifts of the Spirit. Faith is also a gift of the Spirit that has been given to us. Saka, the starting level for faith we already have. Nekuti Romans 12:3 anotiudza kuti all of us has been given a measure of faith. Patiri takatogara kudai tese tinotori nekutenda. Asi chinozotisiyanisa ndechekuti mumwe ari kuoperata at a higher level of faith. Mumwe ari kuoperata at the very basic level of faith. Mumwe kutenda kwake hakusati kwavakika, hakusati kwakura munashe. Asi all of us, we have a measure of faith. This is a gift of the Spirit that we have been given by God. And we say, God, we want more faith. We are professing that we want to see your work in our lives. We want to see the manifestation of your word in our life. So how do we get to that more faith? Nekuti turikutoti pekutangira tese tinaro. The foundation level, the starting level, each and every one of us tinayo. Chazongosiyana ndechekuti tiri kushandisa kutenda kwedu here kana kuti hatisi kushandisa kutenda kwedu. Hallelujah. How do we get to that faith, that more faith? We need to spend time in the word of God. Unaona shoko raMwari rinoti, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. I know mashoko atajaira kuti tinonzwa. Hanzi kutenda kunouya nokunzwa. Uye nekunzwa shoko raMwari. Zviri kureva kuti faith does not grow passively. Faith is an active pursuit. Hazvirevi kuti ndinoita mutendi wekuti panovhurwa bhaibheri ndopandinorinzwira muchechi. The next time I'm gonna open the Bible or see this Bible is when I come next week Sunday again. No. Kuti tikure pamweya, tinofanira kugara mushoko raMwari. Faith is an active pursuit. We need to be intentional about growing in our faith. Hallelujah. Hanzi kutenda kunouya nokunzwa. Uye nokunzwa. Ugonzwa zvakare shoko raMwari. Zvinoita kunge dzokorodzo. But this phrase is trying to reveal a critical truth. It is trying to reveal layers of depth and meaning. Kuti this faith is operating at 2 dimensions. Hallelujah. And the faith comes by hearing. The first hearing, we are hearing with our ears. It is in the sense world. Tanzwa mfundisi vachiparidza, tanzwa sermon ichiparidzwa, zvapinda munzeve dzedu, zviri in the mind. But we need another hearing that is going to move that word from the sense world, and the word is quickened in our spirit. Saka tiri kuti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. We want that word in our spirit. When God reveals his word to us, hallelujah. And the entrance of his word brings light. It shines in all the dark areas in our life. But that light opens up when we get the revelation. Our hearing, Lord, let it move kuti kusangova kunzwa kwekuti shoko raparidzwa, but ngaripinde mukati memoyo wangu. Ndopamwe pacho pekuti patinonamata toti Mwari, ndarinzwa shoko renyu, asi handina kurinzwa. Ndarinzwa shoko renyu, I don't know if that makes sense. Asi handina kurinzwa. Nokuti I want it to be heard in the depths of my spirit. Because kana richinge razarurirwa, that is where transformation begins. Ndopa unotanga kuti wakuona kuti wakushandurwa maonero ako eupenyu, wakushandurwa manzwisisiro ako eupenyu, wakutanga kuona things in a different dimension. Nekuti Mwari vazarura uyera huri mushoko ravo, Mwari vakuzarurira the riches of glory that is hidden in his word. So it is, must be our pursuit. Hallelujah. Kuti we want this word. Kuti ngarirege kuguma riri knowledge. Rakava knowledge haritibatsiri. In the day of trouble haritibatsiri. Asi rakava a revelation word.
then I know kuti kunyangwe zvakaoma sei, my God will supply. You cannot convince me otherwise. Nekuti Mwari ndakaona shoko ravo richirarama. Nekuti rava neupenyu mukati mako. And it anchors you kuti come what? Chokwadi chandakazarurirwa chinorarama. So we want to get to that level. So when we are saying faith comes by hearing, and hearing by the word of God, it is an iterative process. It's a process that continues to repeat itself as we seek to understand the riches of his glory. Hallelujah. When we hear the word of God, we need to seek to understand kuti Mwari zvinomborevei, zvamaparidza zvinomborevei. Unoona shoko raMwari kuna Mark 4 pa 24 to 25. Rinoti, then he said to them, be diligent to understand the meaning behind everything you hear. For as you do, more understanding will be given to you. And according to your longing to understand, much more will be added to you. For those who listen with open hearts will receive more revelation. But those who don't listen with open hearts will lose what little they have. Hence, according to the measure that you apply, that me applies. Zvinoreva kuti sedunga munhu, according to your longing to understand. Zvinoreva kuti pakutenda patori nebasa rekuti isu sevatendi to an extent will determine the level of faith that we are operating at. Because shoko raMwari riri kuti according to your longing to understand, the desire that you put at it. Kuti Mwari, I'm so hungry. I want more. I don't want to settle for surface level faith. Asi ndiri kuda mabhonzo emweya, ndiri kuda nyama yomweya, handisi kuda kuva muKristu anoramba achingonwa mukaka. Kuti ndane 10 years ndichinamata, asi ndichiri kungoda mukaka. I'm supposed to grow. Kuti ndakuda zvakakora zvomweya, ndakuda mabhonzo emweya. Hallelujah. And according to our longing to understand. So we determine the level of faith. Nekuti shoko raMwari roti, those who hunger and thirst for righteousness, they shall be filled. Vane nzara, vane nyota, nekururama, vachazadzwa. Nekuti Mwari havazoite kuti that need irambe yakadaro, that desire irambe ingopera yakadaro, vasina kuti vaimite. Hallelujah. Amen. Ndinofarira Paul wakatarisa kubhuku yaActs 17. Paul anotsanangura about the two churches. He was drawing a comparison that he preached to. Anoti paakaenda kuchurch yevaThessalonica, he spent 3 days with them. He is trying to reason with them. It's like he is negotiating the word of God with them. They were not easily receptive. Moyo yavo yakanga yakaita kakuomarara. Kuti pari kuparidzwa shoko hazvisi kubatana, hazvisi kuita sense. Anoti he spent so much time. He's trying to convince. He's trying to reason with them. Kuti vagone kugamuchira shoko iri. But wakazotaura paona paanotarisa nechechi yekuBeria. Anoti these ones were fair-minded. These ones were receptive of the word. They had open hearts. Vaiti vanzwa shoko, vanoenda kumba kwavo. Woti Pauro aparidza nezvakati. Ndizvozvo here zvataurwa naPauro. Shoko raMwari riri kutsimbira here zvataurwa naPauro. Pauro haana kutsveyama here, haana kurasika here, vachisecha magwaro vari voga kuti vanzwisise kuti shoko randaparidzirwa Mwari ndiroro here. And in that pursuit vachitobvunza kuti Baba, nesituation yangu iyi ndinozvifambisa sei? Apa pandiri Mwari pakamanikana, ndinopabuda sei? Shoko renyu rataura kuti, hanzi by so doing they grew in their faith, because they took it upon themselves kuti kana ndichinge ndarinzwa hazviperere ipapo, but nyaya iyi ndeyedunga munhu, ndeyangu naMwari, kuti I want him to reveal himself to me. Voenda vonotsvaga vega magwaro, hanzi daily they will search the scriptures. Unobvaona shoko raMwari rinoti kuna Joshua, this book of law shall not depart from your mouth. It's easy to say it, asi kuzviranama pamwe pacho tinotoda nyasha.
nekuti ndipo pane promise yesuccess yedu, ndipo pane promise yeprosperity yedu. Unonzwa Joshua achinzi, this book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night. Day and night. Then you will be careful to do everything that is written according to it. Then you will make your way prosperous. Who is making your way prosperous? You will make your way prosperous. Nokuti, you know the right thing to do. When Chivi is knocking at my door, sin is crouching at my door, ndicharangarira kuti shoko raMwari rinoti, then I will turn away. Then I will run away from sin. Nekuti ndaane shoko raMwari. And now I'm making my way prosperous. Nekuti, the Spirit will remind me of what I know. The Spirit will remind me, He will quicken that word. Kuti, remember that word. Remember shoko raMwari. You cannot get into that sin. You cannot do this thing. Because the consequences will destroy your family. The consequences will destroy generations. You need to stay away from this. And you will run away from it. And you have made your way prosperous. Hallelujah. Saka sevatendi patiri kurarama. I know we are so mindful of looking after our physical. Kuti kuseni breakfast. Let me eat breakfast. Andigone kutanga zuva 10 o'clock handinenge ndatofenda. Kana ndisina kudya. Ekera ndidye bota rangu. Oro mazai whatever ndatora breakfast yangu. Asi pandiri kuita take care zvepanyama. Ngandirangaridzwe. What about my spiritual breakfast? Ndatorawo here chikafu changu chomweya. Pandadya lunch yangu, yes, ndadya sadza rangu, whatever the case may be. Ndatorawo here lunch yangu yemweya. Pandadya supper. What about my spiritual dinner? Nekuti, we are spirit beings. Hatirarame nezvepanyama zvoga. Asi tinorarama nemweya. The same attention that we give to our flesh, much more is required for our spirit. Nekuti, we are spirit beings. Hallelujah. Amen. Saka zvakureva kuti, we need to be intentional. Hallelujah. About how we spend our time. Nekuti, pursuing faith will demand of our time. It will demand our time because we need to be intentional. I don't know if any of us have ever felt kuti you wish you had more hours in a day, because there's so much things that needs to be done. There is so many competing priorities. Ekuti pamwe pacho tinogona kupama excuses. Ekuti basa rakawanda, ndazoita chinechi. And we neglect to look after our spirit men. And we neglect to look after our inner men. But Mwari ngavatibatsire that in the midst of the chaos, in the midst of the competition for our time, we are able to choose the better thing. We are able to make better choices that grow us in our faith. Unoona Martha achicomplaina kuna Jesu. Mary aita decision yekuti Jesu zvavatouya mumba mangu handichatovarege. Ndina muchinda werugare, muchinda woruponeso ativhakachira. Saka handichanoite kuti ndimhanye ndichibika, asi kuti ndinzwe chingwa cheupenyu, the unperishable food. Asi unoona Martha anouya atori bhita, akatotsamwa, akatobopa, atori nemamutu. Kuti Jesu muri kurega Mary akagara patsoka dzenyu sei? Hamusi kuziva kuti pari kuda kubikwa, ari kundiregerera kuti ndibike mega. But look at the response that Jesus gave. Martha, Martha, you worry about so many things, but only one thing is needful. And Mary has chosen the better thing, and it will not be taken away from her. She chose the riches of the glory of God. Achizwa kuti ndakadya chingwa chepano panyama, mangwana ndinenge ndichida futa achigutise unto everlasting. But I need the bread of life that sustains me unto everlasting. Zvakureva kuti we need to be intentional about how we spend our time. I was really surprised the other day. I was reading a research paper talking about the internet penetration. In this country we have high internet penetration rates, and you're finding kuti
more than 80% of the time people are spending on the internet. But wakazona the productive use of that internet, it was scary. 10% and less. The bulk of the time was spent on entertainment. As we come back and we say, "Atina nguva," we have no time to spend in the word. And yet we are spending on things that are perishable, things that do not sustain us unto everlasting. It was entertainment. There was nothing even kuti. You are developing yourself, you are learning, you are equipping yourself. Angarima 10%. But entertainment, videos, gaming and all that, more than 80%. Yekuti munhu anoswera aripo, social media, reels after reels. Time is moving. But what about the inner man? What about the spirit man? Nekuti araramene izvi. This is just a distraction. Yekuti uramba uchingogara, uchirarama upenyu unorwadza. Nekuti the secret of success is go in this word. Spend time in this word. But the devil knew kuti ndakakurega imuri muwedumo andikugonei. Saka I'm going to come to your carnal senses. I'm going to come nekuti munoda kuona. Munoda kunzwa, munoda kuseka. Saka I'm going to occupy you and hook you in that, so that you do not spend your time on things that give life. Mwari wemasimba wose ngaatibatsire, that we choose the better thing with how we spend our time, that we are jealous of our time. Our time should be structured in such a way kuti I have non-negotiables. Kana nguva yangu na Mwari, we cannot negotiate shamwari. It's my time with my Creator. Vayenzi vangauya Sunday, vayenzi handei kuchechi. Hatigare kumba ini ndakati ndinonamata musi wesvondo. Kana ndati ndinonamata Saturday, handei tinonamata. Nekuti this is my time with God. It is my non-negotiable time. I do not compromise on what gives life to me. We need to prioritize time to give God our best. We need to prioritize time to give God our best. Not mafufu. Ndiye atipa nguva yacho in the first place. But unoona kuti tinoita zvimwe zvese zvenyika kuti upenyu hwedu huite zvakanaka. Asi iye muridzi weupenyu hatimupe nguva. Pamwe pacho unozoti pamwe waneta waparara. Woti gara ndimboverenga Bhaibheri 5 minutes into it wadhoza warara. Hapana chazobuda. Tapedza, we have given the best of our energy, the best of our prime time. Tapedza kune zvinhu zvenyika. Pakuda kupa Mwari mafufu. Iye anoti handidi mafufu. I want the best. I want an offering that is without blemish. Asisi toda kuunza zvakacheyama, zvakaremara pamberi paMwari. And totadza kubatisisa cheumwari chaanenge akatigadzirira, nekuti we are not prioritizing him. We are prioritizing all else. Asiwo Mwari vacho totadza kuvaisa pamberi. Patiri kutaura about this rooting in faith. Our faith is meant to grow. And spending this time in the word of God is how we grow. Ukaona bhuku raMwari muna Ezekiel 47. Urikuona Ezekiel ariku describe a situation where an angel of the Lord comes. Arikuti mvura was coming out of the temple, right? Here with the angel of the Lord. Vanotanga kumezha mvura iyi. Vachiti vakati fambei chinano. Vanoti ngatimezhe. First when they measured, the water was ankle deep. Votigra tifambe zvakare. Then it got to the knees. Fambe zvakare, they measure. It's now at waist level. Fambe zvakare. Now they are submerged. They cannot even walk. These are the levels of experience in the Lord. But there is always more. There is always more that the Lord desires us. But yes, we start at ankle deep, but God wants us to be fully immersed in this faith. Kuti it's none of us, but it's all about God. Hallelujah. This is a partnership. Yekuti mweya mutsvene ane pake paanobata, asi isu tine pedu patinobata. We need to do the laboring for our faith. We need to put in the work.
We need kuva vatendi vasina nungo, vanoda zviri easy, vanoda microwave fixes. But kuziva kuti this faith, it's about endurance. It's about active pursuit. It's about a deliberate intent. Hallelujah. Amen. How do we also grow to this faith? This more faith, I mean. We need to exercise the faith that we have. Tataura earlier on, takati, God has given each of us a measure of faith, but we need to exercise it. Ndinofarira shoko raMwari kuna Luke 17:5-6. Unoona vadzidzisi vachiuya kuna Jesu. Vanoti Jesu, increase our faith. That is the request that they have. Tisimudzirei pakutenda kwedu. But look at the response that Jesus gave. I'm going to read Luke 17:5-6. And the apostles said to the Lord, increase our faith. So the Lord said, if you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, be pulled up by the roots and be planted in the sea. The disciples are asking for more faith. Jesus is saying, use the little that I've given you. You are saying, I want more faith. Use that tiny bit. I think we remember last year, Baba Vakamboya ne mustard seed. And we were trying kuti tikaoneka seed akauti kakambomera sei. It's very tiny for those of us who remember. Hallelujah. Vari kuti we want more faith. We want more faith because tinoda ma-freebies, tinoda zvakareruka, tinoda zvisina labor. Right. But vari kuti that small one, use it because it accomplishes much. It births big things. You don't need more faith. What you have already, start using it. Put it to work. Start with the small things. Test the faithfulness of God in those small things. Kuti amai mwana uya kwamuri, mama musoro wangu uri kurwadza. Atichatienda dressing table unotora mapiritsi. Asi wakuti mwanangu, pfugama tinamate. Wobata mwana amai, womunamatira. Wotichienda unotamba tiunoti zvinofamba sei. Panodzoka mwana uyu, achiti amai, musoro wapora. Hallelujah. Hauna kungobatsira iwe kutenda kwako. Watoona kuti munamato wangu unotoshanda. Kutenda kwangu unotoshanda. Asi watobatsirawo nemwana uyu. Nokuti mukukura kwake akuziva kuti kana ndakangonzwa chandirwadza munyama yangu, ndinonamata. Nekuti Mwari anoporesa. Nekuti Mwari arorapa. Saka wakutoti mhuri ikurike mukutenda. Hallelujah. Angava ma-teenagers muri kuchikoro. You are working out the maths. Maths hadzisi kubatana, hadzisi kunzwisisika. But woti Mwari ndakanzwa kuti muri Mwari munopa njere. You are the God that gives wisdom. Help me to understand, how do I work out this maths? Paunozarurirwa the scrolls wakutoona kuti inga dzitori easy one. Watowakika pakutenda. The next time you can test God for greater things. But we need to start with the small faith that we have. It grows from that small. Nasi ndati Mwari, ndoda kukuedzai pane chakati ndaona zvatoshanda, zvinotoshanda zvinizvi. Tomorrow I've got something bigger. God, I'm trusting you. I saw you in that one. I saw you did it that one. ZvaDavid zvokuti Mwari uyu ndakamuona, ndakabvarura the bears in the field. Ndakabvarura. Saka ndakakuonai ndinokuzivai Mwari. This giant, you can also pull it down. This giant, you can also crush it. Nekuti kutenda kwakanga kwavakika in the small things, in the daily routine, in the mundane task. Uchiti Mwari ndibatsire. Mwari ndigonese. Ndiri amai handigone kubika, ndakabika chikafu changu, vanhu vanotiza. Chindibatsirai kuti chikafu chandinobika ichi, mhuri yangu iitirwe zvakanaka. Mhuri yangu igamuchire zvandinobika, ngazvingova nefavor nekungoti chingowedzerai kunaka kwazvo. Mwari vanotiwanira nyasha. We taste them in these small things. Hallelujah. Amen. Number 3, we need to resist the urge to worry about what we have surrendered. Hallelujah.
We need to resist worry. But look at, we want to be rooted in faith. We want to grow in our faith. We need to resist the worry. This is a battlefield. Hallelujah. Faith does not undo what it has done in prayer. Let us not undo our prayers by worrying, by being anxious. Kuti zvichazofamba sei? Zvichazobuda sei? Situation iyi haiti. But kuti kana ndatozviendesa pachipfugamu, kana ndatozvisiya paatari, handichatakure baggage yangu. Nekuti inini ndatoratidza kuti handigone kuitakura ndiri ndega. The Lord is too much for me. I don't want to live life weighed down with the Lord that I'm not even equipped. Handisingagone kutakura. Asi kana ndazvisiya kune iye akati huyai muture mutoro yangu kwandiri, ndozvisiya pana iye anogona kuzvitakura. We need to resist to worry. Hanzi tinofanira kuva maKristu vari one-minded. James anoti hanzi a double-minded Christian is unstable in his ways. Kuti tinga atiti tanamata manheru zuva risati ratowira, zvichazobuda, hapana, there is no way. Then you are undoing it. Apa kuseni wangu achimbopupura, Mwari munozvigona, Mwari munozviita. Wozotarisa reality, now you are undoing that prayer. Hebrews anotiudza zvakanaka. Hanzi let us hold fast the confession of our hope without wavering. For he who promised is faithful. Anoti without wavering, nekuti anotoziva kuti zvichada kuti zungunutsa zvitoripo, but pari kutoda mutsimba kuti kana ndatongozvipa Jesu zvatovharana. That door is closed. I am not going to worry about it. Unogona kuti mwedzi unoyu wapera, handisi kutoziva kuti rent inobatana sei, handisi kutoziva kuti fees yevana zvinobatika sei. Asi nekuti ndauya kuna Mwari, ndavapa mutoro uyu, I'm not gonna worry. Yes, pandiri kudzoka rakumba reality change iripo, nekuti uchatarisa kuti ini basa handina, account hamuna mari, ndozvifambisa sei. That's the reality, at least the physical reality. But you need to remember kuti handifambe nezvinooneka nenyama. Ishe wangu vakati he will supply to all my needs according to his riches. So we hold on to that confession. Kuti yes, physical reality, I see you, I acknowledge you, but I am not going to give in. I'm going to choose a higher reality. And that higher reality is the word of God. What does the word of God say? Pamwe pacho tinoti tatenda tobva pakutenda, totenda tobva pakutenda, toti Mwari manonoka kupindura, Mwari hamusi kupindura. But we are also double in our ways. Hatisi kumira pazvokwadi, tiri kuti nhasi ndiri pazvokwadi, mangwana ndambobuda, kuswera mangwana ndadzoka. Like we are praying crisscross. Tiri pakutenda apa, toti Mwari hamusi kundinzwa here, hamusi kupindura here, but ari kuti hausi kumira panzvimbo. Hausi kumira panzvimbo, nhasi uri uku, mangwana uri uku, mangwana wadzoka. But we need to be focused, we need to be anchored. Kuti kana ndatozvikumbira, zviri kunzi wandakumbira uyu akatendeka. So I'm going to hold on to that confession. I will not allow myself to be moved. Nekuti it is a battleground. Satan anenge achikureminda kuti kunamata kwako kuripi, waane makore mangani uchigwesha zvisati zvabatana. How long? Uchingoti Mwari Mwari. But we need to hold on to that confession. Nekuti in the fullness of time, he make all things beautiful. Hansi, he is the God of seasons. He is the God who ordains our lives in times and seasons. Kuti Mwari, if you allowed this season for me in this time, surely when the time is up, you will bring me up. But whilst I'm waiting to be brought out, I hold on to that confession. For he who promised is faithful. Hallelujah. Amen. So we need to choose to rest in the faithfulness of God. Kuti when I've brought it on the altar, and this kubuda nasho padomari, I refuse the edge. I refuse. Pandauya pa the healing waters. Pandauya to the rivers of life. Handisi kutaura mukwende wangu zvakare ndinodzokera nawo kumba, mukwende wauya uchindiremera.
ndobuda nawo zvakare hazvigoni. Asi imi Jehovha makatendeka, I'm going to rest in his faithfulness. Vadikani, tine muridzi. We are not of our own. We belong to God. He says, I have called you by name and you are mine. Saka kana pane munhu ari kutoclaima ownership yako, zviri kureva kuti your upkeep, he concerns himself about your upkeep. Just think of isu vabereki mune mhuri, nokuti vana vari kutarisira kwatiri, tinomhanya-mhanya kuti we provide for them. Nokuti vana vari kuti kana vane nzara, mama ndinodyei, baba tinopfekei, right? But he is claiming ownership over us. Kuti I have known you by name. You are mine. I have called you by name. You are mine. So we need to remember kuti tina Mwari vanotida. We have the God who sees us with compassion, and we need to rest in that truth. We need to rest in him. I love the book of Isaiah. You know, in returning and rest, you shall be saved. In confidence and in trust shall be your strength. Hanzi mukuzorora ndimo mune ruponeso rwedu. Murunyararo nekutenda, muna iye asingashanduki, ndimo mune simba redu. Hallelujah. Faith believes that I have told the one with the power to change my situation. Kuti isu sevanhu hatigone kuichinja, asivo Jehovha samasimba ose ndivo vane simba rekuchinja situation yangu. So we choose, it's a deliberate act. You need to choose to rest on his faithfulness. We need to choose kuti I'm going to trust you. Kunyangwe reality ichicontradicta, kunyangwe reality iri kutaura zvimwe, but I'm going to choose to rest on your faithfulness. Hallelujah. Zvinoreva kuti patiri kuresta on God's faithfulness, we don't look at our unfaithfulness. Nekuti takatarisa isu sevanhu, isu vanhu pamwe pacho hatina kutendeka, pamwe pacho hatimire panzvimbo 1, asi tinotarisa kune iye akatendeka, iye asingashanduki, kuti Mwari tiwanirei nyasha. Hallelujah. How do we get to more faith? Hanzi faith hears. Tataura about hearing. Faith must then obey, and it must act. Faith must obey. Faith works with obedience. Faith works with action. Kuita zvinhu zvinotarisirwa semutendi. Hallelujah. Kuti Mwari ndakati Sunday ndichakunamatai. Saka I need to make sure kuti I come and worship my God. Andironge a visit on a Sunday, because it's in my power kuti I accept that visit or that invitation. I have the power to decline it, because I say, no, this day is out for me. This is for me and my God. We are in control. Hallelujah. So we honor God, kuti I'm gonna come worship you. This includes honoring him with our substance, honoring him with the tithes, with offerings, with giving to the poor. Nekuti we recognize kuti zvatiri nhasi izvi vadikani, hakusi kuti takangwara, but we are only products of grace. Inyasha dzakati wani. So we recognize kuti ndive zvandiri, kuda kwaMwari. Dai asiri Jesu akandipa, dai Jesu asiriwo vakaisa mukana kwandiri, handangadai ndiri pandiri. Nokuti iro shoko raMwari rinoti hatigone kugamuchira kana ivo Mwari vasina kutipa. But we need to recognize kuti imi Ishe ndimi mandipa, saka ndichadzorera pamunhu, nekuti ndimi mandipa simba racho rekuti nditombozvishanda. Handizoti pana akamborwara wekuti zoni haugone kubuda pamubhedhi, ndopauno appreciate pamwe pacho upenyu wakambofamba pekuti zvinombonyatsa kuoma, ndopaunonzwisa kuti it's only grace. Sometimes we take it for granted. Kuti pandiri kufamba ndichiti turi ndaenda ndadzoka, ndaenda ndadzoka, ndaenda noita mabasa angu, zvinhu zvongoita kunge zvangozviita zvega, zvangofaya zvega. Asi pane nyasha that is baking that. Pane kugonesa kwaMwari kuri kuzviita kuti zviende. Saka we recognize kuti zvandava nazvo, zvandapuwa, zvabva kuna Mwari. So I'm going to honor you with my strength. I'm going to honor you with my substance. Hallelujah. We need to walk
a life of obedience. Kuti Mwari vatiri kunamatayo havasi Mwari ve-lip service, vekuti Mwari ndinotenda, vekuti tinofamba nemabheji, vekuti I've seen so many people, we take pride in it. Yes, I'm a believer. I'm a believer. But uri kurarama here ubeliever hwacho? Tiri kufamba here mumatsimba acho ekutenda? Are we honoring this God? Are we obedient in our daily walk with Him? Mwari ngavatibatsire kuti tive vanhu vakatendeka. Hanzi naJames, faith without works is dead. Ko tinoti kutendeka, kutenda kwedu kunooneka sei? Remember, tiri kuti kutenda, it's a spirit thing. We cannot see what spirit. The only attestation of our faith, mabasa ari on the ground, ari kutoonekwa, ari kutoitika. Ndo achazoti amai ava vanotenda zvokwadi, amai ava vane rudo. Hallelujah. Ndinofarira atilida pa-intercession. Hanzi, we need to be loyal to this God. We need to be faithful to this God. Hanzi, we need to walk in this love. Kuti atipupure kuti tinoda Mwari. Yes, tese tiri kuti tinoda Mwari, but zviri kuda Mwari wacho tiri kuzvigona here? Vakatipoteredza vacho tiri kuvada here? Mwari ngavangotigonesa. Hallelujah. We need to be rooted in faith. We need to take this invitation seriously. Pane zvatakatarisira mangwanani ano. Chingave chii chawakatarisira. Whatever situation yatinayo mangwanani ano, tinaye asingatsauke panzira dzake. Tinaye akatendeka. Anoti iye kana avimbisa, anozadzisa. Saka kana iye akatendeka, zvakureva kuti isu pane kumwe kutenda kwaakudiwawo kwatiri, kuti titendeke kwaari. Anoti be holy, for I am holy. Ndakakudanirai kuva vatsvene. Ndakakudanirai kuti murarame mandiri, mugogara mandiri, nekuti ndimo mune simba renyu rekukunda. Ndimo mune simba renyu for everything that you desire in life. Pamwe pacho we are chasing after the worldly things. Ndinofarira shoko raMwari panipo wakangondizarira kuti seek first the kingdom of God. Seek first, nekuti muukingdom ndimo mune zvese zvatiri kumhanyisana nazvo. Kana tabatisisa zvoumambo hwaMwari, everything else amafufu akutongoederwa pamusoro, nekuti zvakatozara mukingdom. But pamwe pacho tiri kubirwa nguva tichimhanyisa zvenyama of this world, tichiziva kuti pfuma yese iyi yatiri kutsvaga, utano hwese izvi, zvese izvi zvakanaka izvi, it's all in the kingdom. It's a package that is in the kingdom of God. Anoti the kingdom of God is within you. But tiri kutanga tatifanira kunge tabata zvoumambo hwaMwari, kuti izvi zvachitasobata panyama zvinorarama uye zvine ropafadzo yaMwari. Hallelujah. Hallelujah. When we also talk about being rooted in faith, we need to have a faith that trusts in God's unchanging nature. Hallelujah. Being rooted is inviting us to say, I'm going to trust God. If God said it, He would do it. Hakusi kutenda kwekugumira kuti ichokwadi Mwari ariko, asi unozvinzwa mauri kuti zviro kwazvo Mwari ariko. Kunyangwe nyika yakati hapo Mwari, kunyangwe nyika yakati look at all the wars, look at everything that is happening, but in your spirit you know kuti zviro kwazvo ariko agere kumusoro kudenga, ariko anorangarira vana vevanhu. Saka tinoda kungoti Mwari vatibatsire kuti kutenda kwedu kuve kutenda kunowandudzwa, kuti ndiri pakuchema ipapo, ndiri pakurwadziwa ipapo, ndinoti ndinorambira ndiripo, ndichitenda kuri koga, pazviri kurwadza, pazviri kurema, upenyu pauri kuvava, upenyu pauri magaka ukuti Mwari wangu yo, dai mukombe uyu wandipfuura. Asi tiri kuti tinorambira tiripo, tinorambira tiri pamabvi ipapo tichinamata. Anzi Mwari haasi munhu kuti angareva nema, uye mwanakomana wemunhu
kuti ashandure pfungwa dzake. Hanzi kuanotaura akasazviita here, anovimbisa akasazadzisa here. Mubvunzo kwatiri kereke yaJehovha, ngatizvibvunzei mangwanani ano, anovimbisa here akasazadzisa? Anotaura here akasazviita? In that situation, in that pain, in that suffering, is he a man? Is he a man that he should lie? Is he a man that he should lie? Hallelujah. He is not a man. He is not a man. Ndimwari vakatendeka. Ndimwari vane nyasha. Ndimwari vanopukuta misodzi. Ndimwari vanorangarira. Kunyangwe pachirwadza, kunyangwe pachirema, ndiJehovha vanorangarira. ndiJehovha anopukuta misodzi, anorindira shoko rake kuti arizadzise. Anorangarira vana vekutenda, anorangarira vanomirira Jehovha. Hanzi vanopiwa simba itsva, vanomirira Jehovha, vanopiwa simba itsva. Ishe masimba ose ngavatiwanire nyasha kuti timirire pavari, kuti tisimbe mavari, kuti titi Baba, timi Ishe wedu, timi Mwari wedu, ndimi mudzikinuri namurwiri waupenyu hwedu. Hatisi chinhu tiri toga, hatisi chinhu tiri toga, asi nekuda kwenyasha dzavo. Asi munhu kuti angareve nema, asi munhu kuti angatsauke panzira dzake. Let us be reminded this morning kuti Mwari ava vakatendeka. Zvauya wakatarisana nazvo mangwanani ano, zvauri kuti Baba zvarwadza, Baba zvogomeresa, handikuone kuti ndinozvigona sei, handizive kuti ndichari naro simba here rekupfuurira mberi. Asi anoti handisi munhu, handitsauke panzira dzangu, handitaure ndikasazadzisa, nekuti ndakatendeka. Akatendeka, ndiMwari akatendeka, ndiMwari akatendeka. Let us hear it in our spirit that this God is faithful. Isu sevanhu hatina kutendeka, isu sevanhu tinotsauka panzira dzedu, tinovimbisa nhasi, mangwana ndachinja goalpost. Asi haashanduke, anoramba ari Mwari. Nzira dzake hadzisi nzira dzedu, kubata kwake hakusi kubata kwedu. Saka Mwari ngavangotirangarira mangwanani ano, kuti vangotisimbisa pakutenda ipapo, pane zvatora nguva, pane zvarema, kuti Baba ndipfekei nesimba itsva, ndigone kuramba ndichimhanya mujaho uyu, ndimhanyire korona, ndirambe ndichimhanya korona yenyu Jehovha, ndinoda kuiona muzita raJesu. Mwari ava, he does not contradict his nature. He does not contradict his nature. So we are being called kuti as new creations, sevanhu vakaberekwa patsva, we put on the new nature, the nature of love,
the nature of faithfulness, trust and dependence on this God. Kuti hatichamire pakudhauta. We don't stand on worry, but we give it unto the rock of ages, the everlasting God. Hallelujah. We are being called this morning to be rooted in faith. To be rooted in faith. And everything that can be shaken will possibly be shaken until that which cannot be shaken remains. And our faith must stand. Our faith must remain. Haifaniri kupedzwa nematambudziko upenyu. Nekuti these light afflictions are just by a moment. They are just for a moment. There is an eternal glory. Ishe wemasimba wose vatigonera. So what is our response? How do we respond to his faithfulness? We need to receive when truth is spoken. Not just truth, but truth from his word. Kuti Baba, ngazviwe kwandiri sezvamareva. Ngazviwe saundiri sezvamareva. Paanotaura mukati moupenyu hwedu, we receive it and we agree with him. Faith also professes his word. We hear the word. We make it our own. We agree with it. We speak it over our life. We speak it over our children. We speak it over our circumstances. We speak the word. That's how we activate our faith. And we keep on walking in that faith. Every day we're going to situation haisati yachinja, but you convince yourself it is done. Hanzi kutenda kuva nechokwadi nezvinhu zvatakatarisira. Perceiving as real fact what is not revealed to the carnal senses. Hallelujah. We also need to rest. We need to rest in God's faithfulness. We need to rest in his promises. He says there remains a rest for the people of God. For he who has entered his rest has himself also ceased from his works as God did from his. Hanzi pane zoro rakagadzirirwa vanomuda. Zororo richiripo vadikani. Zororo ra Kristu richiripo panyika pano. Zororo ra Kristu richiripo. But we need to decide that I'm going to rest. I'm going to rest in God. I'm going to rest in his faithfulness. Kuti if God said it, he will do it. And I'm going to choose to trust in him. Can we please rise to our feet? Tisvike patinonyengetera. Hallelujah. Ndinofarira kuti kutenda uku chipo chatakatogamuchira kuna Mwari. Uyezve kuti ivo Mwari ndivo muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Tingoti Ishe, we accept this invitation. This invitation to be rooted in faith. Tingoti build us up in our most holy faith. Keep us, O Lord, in your love. Tingoti help us to do the laboring for our faith. Tigonesei Baba. Tisava maKristu vanoda the easy way out. Tisava microwave Kristus. But maKristu vanotsungaira. Hanzi farai mutariro. Tsungirirai mumatambudziko. Mugoramba muchinyengetera. Tingoti Baba tibatsire. Nokuti tiri toga tigone. Isu sevanhu pane simba parinopera. Asi toda kungotsvaka iro simba risingaperi. Tingoenda pamberi paMwari kungoti Baba tivake. Ndimi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Tauya kwamuri. Chitivaka. Complete what is lacking in our faith. Perfect that which is lacking in our faith. Ngatingoenda pamberi paMwari tichinyengetera.
makatendeka Ishe wamasimba wose. Maite enyu mutsvene, maite enyu Mwari wamasimba wose. Ndinokutendai mangwanani ano Jehovha. Oh Murena warishima, we worship you, we honor you. We glorify your holy name, O Spirit of the living God. Mwari wangu makatendeka. Ndimi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Ndimi Jehovha mune nyasha mune ngoni mutsvene. Ndimi makatipa kutenda uku Ishe. Ndimi munokusimbisa zvakare Baba. Tinouya pamberi penyu mangwanani ano mutsvene. Tichiti vakai mutsvene. Root us in an unshakable faith. Root us in your love, O God. Root us in your unfailing mercies, O God. Father, in the mighty name of Jesus. Tinokuongai, tinokupai mbiri. Tinotaura nyasha dzenyu mangwanani ano Baba. Chitigwanesai mutsvene. Kuva nekutenda kwakadzama Baba. Oh, we want to see levels of God. Levels of operating in your faith. We want to see levels, oh God. Levels of trust and confidence in you, oh God. Father, in the mighty name of Jesus. Tivakei tisimbisei mutsvene. Pamwe pacho hatigone kumhanya tiri toga Baba. Asi tiri kukumbira imi mutsvene. Kuti mutipfeke nesimba rinogonesa. Mutipfeke neukuru hwenyu Baba. Mutipfeke nekubata kwenyu kunoshamisa. Mutivake mukutenda uku Ishe. Nekuti you say when everything that can be shaken will be shaken, so that what cannot be shaken will remain. May our faith stand, O God. May you build us in our most holy faith. May you keep us in your love, O Spirit of the living God. Mangwanani ano tinokutendai mutsvene. Mangwanani ano tinouya kwamuri Baba. Nekuti muri Jehovha makanaka. Muri Jehovha makatendeka. Imi makati muchatitungamirira kudzoka kumusha. Tinodzoka nekutenda Baba. Kana tarambira tiri pakutenda uku. Kana tarambira tiri pamuri mutsvene. Chitigonesai Ishe wemasimba wose. Kuti tirambire pamuri mutsvene. Kunyangwa hondo dzeupenyu padzinosumuka. Kunyangwa mafungo eupenyu paunosimuka. Asi tigowanikwa tine midzi dzakadzika mamuri Baba. Tigowanikwa tiri miti isingaziki kunuswe. Tigowanikwa tiri makomo eZioni Ishe. Asingasungunuswe mutsvene. Nezvinoremera nekumanikidza upenyu. Mangwanani ano tinokupai moyo yedu. Mangwanani ano tinokudanai muchinda werugare. Kuda kwenyu ngakuitwe pakati pedu Ishe. Tinokuongai, tinokuremekedzai. Tinokutendai nekuda kwenyasha dzenyu muzuva ranhasi. Tinokutendai nekuda kwekutendeka kwenyu. Chitigonesai Baba to do the laboring, O God. The laboring that is required of us, O God. Help us to carry our crosses, O God, that we may follow you, O Spirit of the living God. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we honor you, O God. Mweya mutsvene tinokuongai. Maita yenyu Mambo Jesu. Maita yenyu nenyasha dzenyu masikati ano. Maita yenyu nekutendeka kwenyu mutsvene. Tinotenda Baba kuti kune zvipenyu zvomweya zvakuwandudzwa mukati medu. Zvakuwandudzwa matiri Baba. Nekuda kwekutendeka kwenyu. Nekuda kwenyasha dzenyu. Rumbidzwai mutsvene waIsraeri. Tinokuongai. Tinokutendai mutsvene. Maita yenyu neuwapo hwenyu. Maita yenyu nenyasha dzenyu dzamatiburudzira muzuva ranhasi. Maita yenyu nekutendeka kwenyu kwamatiratidza Baba. Nekutirangaridza Baba. Kuti kutenda uku kwakatanga nekutenda. Uye kunogumira mukutenda Ishe wemasimba wose. We worship you, we honor you. We glory in your holy name. Uzita nemuropa raMambo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinongotenda Mwari masikati ano nenguva yavatwanira yekushumirwa shoko ravo.
Haleluya. Tinongodzorera rukudzo rwose kwavari ivo Ishe wamasimba wose, ivo vakatendeka nguva dzose, ivo vasingatsauke panzira dzavo, vanoti vanosvinurira shoko ravo kuti vagorizadzisa, nekuti faithful is his name. Haleluya. Ndisingazivo pakati pedu kuti tinaye here anoti ndoda kugamuchira Jesu saishe namuponesi wangu. Mumwe anoti pamwe ndakambonge ndichinamata ndakadzokera kumashure, and I went so further away from this love, but I want to return back home. I want to come back home. Mumwe ari kuti handisati ndambomugamuchira saishe namuponesi wangu. Amenoti tinawo vakadaro here pakati pedu vasimudze maoko. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ngatifambei tichiuya kumberi. Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you, Spirit of the living God. We thank you for your faithfulness, O Father of mercies. We worship you, we honor you, we glory in your holy name. Simudzirwai mutsvene pfugama yenyu. Just kneel. Ujesu uyapila igazi lakhe we understand Shona, right? Hallelujah. Takatisa shoko ra Mwari kuna Romans chapter 10. Rinoti hanzi, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and you believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved. So we need to confess with our mouth and we believe in our heart. As we do this prayer, you will repeat after me. Let us open our hearts. Nekuti we are accepting him. Kuti Mwari chiuya mugare mandiri. So let's envision him on that cross, paying and suffering for our sins. Let our eyes be upon him on that cross, and we open our hearts. And you will repeat after me. Hallelujah. Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi. Ndinotenda kuti makandifira pamuchinjikwa kuti ndiregererwe zvivi zvangu. Kubva zvino ndinokugamuchirai saishe namuponesi wangu. Ndiregerereiwo zvivi zvangu, ndikanganwireiwo kudarika kwangu. Ndinoramba nzira dzose dzaSatani kubva zvino. Ndinoti ndava venyu, chiuyai mugare mukati memwoyo wangu. Munditungamirire mumazuva angu ose oupenyu. Nyorai zita rangu mubhuku yenyu youpenyu. Ndinotenda kuti kubva zvino ndava venyu uye mama wangu. Muzita nemuropa raJesu. Amen.
tichakumbirawo our elders kuti muye muturike maoko. My board members. Uyahala, lela,